Mhuri yeZimbabwe, aiwa, Nelson Chamisa wauya nenharo. Nelson Chamisa asi kuita zvekutamba, nokuti vamwe vanhu vanomusoro achiti aiwa, mukomana anokuita zvemavhesi, anogara achingosimbisa masupporters ake nemavhesi. But pane mashoko ataura muzara nhasi, aiwa, anyatsoratidza kuti aiwa, ZANU-PF ingaita zvayo kuita zvayo, but something massive chichaitika chichaita kuti vagobva vakomana ava. Asi mhuri yeZimbabwe, tisarambina mashoko ataura pano kuti bva wasubscribe, wolike, uturn on the bell icon, tambochera maupdates anokupa pano paZim News Live. Zvanepekisendo pakonyora achiti, "Only God's mighty hand will let you go, but I know that the king of Egypt will not let you go unless compelled by a mighty hand." Exodus chapter 3 verse 19. Pharaoh was stubborn, but the day yet to come. The day is coming. Thank you, Jesus. Blessed Sabbath. No mashoko akataura, mhuri yeZimbabwe. Asi svatoziva kuti aiwa, Nelson Chamisa munhu wepolitics, munhu anoita zvematongero enyika. Mashoko aya, aiwa, mashoko makukutu, anoratidza kuti aiwa, pachigaro zvavo vachabva. Asi mhuri yeZimbabwe, pane zvichange zvaitika, vachabatwa neruoko rukuru. Mhuri yeZimbabwe, chimbotudzai munoti kudii pamusoro mashoko ataura Nelson Chamisa? Pinda comment section medu muise mafungiro enyu. Amusangana kusubscribe, like, chinoturn on the bell icon. Torambochera maupdates andokupa pano paZim News Live.